inga mufaro wangu kumira pamberi pechechi pamberi peungano tsvene yaMwari ndichitaura zveukuru hwaMwari kuvana vaMwari. Chinhu chakanaka chaizvo kukomborerwa nekutaura shoko raMwari, nekuti miri yedu iri nepfungwa dzedu unovavira kuita zvakaipa, asi kana ukatoona wapiwa mukana aziva kuti Mwari achine hanya neupenyu hwako. Muzuva ranhasi toda kutaura nyaya yakada kurerekera lesson yamakuseni pamusoro pemaprofits, but musoro wedu wenyaya uri kuti ivo vaurayi kana kuti mhondi dzemaporofita, muchirungu tobva tati murderers of the prophets. Tinokumbirawo vana mabhaibheri avo havasimudzeroko mabhaibheri kana mufoni bhaibheri. Alright, kune vasina kusimudza I think pen and paper munazvo, zvinoratidza kuti mauya kukereke. Wozi ukashaya bhaibheri wobva washaya pen and paper, it means wauya kujuti, hauna kuya kuchechi, wanga kuzadzisa chijuti. Kuimba yaMwari unoverenga mubhaibheri mavhesisi unenge uinawo bhaibheri macho. Kana usina bhaibheri unyora pabepa, wazouya kumba wazowana bhaibheri wozoona kuti munhu ataura kwatiri uyu zvabva kuna Mwari here kana kuti mutumwa werima. Pachidzidzo chedu ichichi toda kuchigrupa into 3. Chekutanga tichatanga kutaura pamusoro pe chinombonzi muprofita chacho basa racho nderei. Handiti taona kuti chinonzi muprofita chii, basa rake nderei, tozotarisa zvekare warning inopiwa nebhaibheri pamusoro pemaprofits. Zvazodaro tozotipinda manje kuti chinombonzi kuuraya muprofita chii, then tobva tapedzisa haingova diki diki. Alright, purpose yekutanga yemuprofita tinoiwana ndotautara example kuti tikurumidze kufambirana nenguva. Purpose yekutanga, muprofita anoita review masecret aMwari kuvanhu vake. Ndibatirewo Amos chapter 3 verse 7. Inotaura pachena kuti purpose yemuprofita, zvakavanzika zvaMwari ndo zvaanotaura kuvanhu vani vaMwari. Ivako tiverengerei Amos 3 verse 7. Zvirokwazvo Ishe Jehovha angaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. 8. Right, verse 7 yakakwana. Hanzi zvirokwazvo Mwari haangaiti chinhu, anything, asina kuzivisa varanda vake maprofita. Maprofita uzotiudza isusu. Saka ndo purpose yekutanga yani yemuprofita. Purpose yekutanga kutaura masecret. Mwari kana wafunga kuita chinhu vanodza muprofita wavo. Muprofita usita kuvanhu. Saka kazhinji ukazoona muprofita asataure masecret aMwari zvaari kuda kuita, it's a warning. Muenzaniso watinawo tina Daniel. Mambo Nebukadnezar vakaita hope dzavakarota, ndobva vadzikangana, ndobva vakokorodza vachenjeri vemunyika yeBhabhironi kuti vazoudza mambo pamusoro pehope dzavo. Kana audza mambo anenge ataura munhu wacho iyeye, then ozotudzira kuti zvikureva kuti kudii. But tinoona panapa vachenjeri vakatouya vakatadza kutaura hope dzamambo. Handiti hope idzi dzasina kubva kuipi, dzanga dzakabva kuna Mwari. Saka isecret inenge iripo mukati medream. Handiti saka wakaipa hakwanisi kuinterpreta that dream. So Daniel ndiye akazouya akutoplana kutoti vaipi vese vachiurayiwa nekuti vatadza kududzira hope dzamambo Nebukadnezar. Daniel ndo paakashedzwa, wakati no, izvi zvakavanzika zvaMwari izvi zvinoti tange tanamata, ndipei mazuva. Zveshuwa Daniel akapiwa mazuva akanonamata, akauya akadudzira hope dzamambo. Tikatarisa muzuva ranhasi izvi zvakazozarurwa zvave pachena, vazhinji vatadza kuzwisisa hope dzamambo Nebukadnezar. Purpose number 2, muprofita anoexposa kana kuti kupfumura zvakaipa zvatinoita mukati meimba yaMwari. Anofumura zvakaipa zvatinoita. Muenzaniso ndiEzekiel. Ezekiel chapter 8 yese zvayo yakaexposa uipi hwevana veIsraeri hwavaiita mukati mechechi. Saka ndo basa rake, rimwe basa ramuprofita. Muprofita anofumura zvese zvakaipa zviri kuitika muimba yaMwari. Panapa tikatarisa vaIsraeri vainamata zvifananidzo, idolatry. Handiti muimba yaMwari
vachitofunga kuti havasi kuonekwa naMwari, vachizviita mimba yaMwari. But Ezekiel akauya akafumura zvese, akatovaudza even neremedi yekuti vanhu vaite vadzoke pamberi paMwari. Purpose number 3 yemuprofita yakaitwa naMozisi, kudhilivhara meseji inobva kuna Mwari. Mwari vataura meseji, vana vangu vari muIsraeri vari kufana kubuda muEgypt vaende kunzvimbo yandakavavimbisa. That message yakauya namuprofita Mozisi, ndiye akauya nayo achidhilivhara kuvana vaMwari. Saka imwe purpose yemaprofita kudhilivhara message. Zvikanzi purpose number 4 neyekuseta mastandards ekurarama, achirarama as an example. Tinotarisa Elijah was one of the people vakaseta maexample ari muprofita. Akaseta maexample sei? Elijah akararama example yake pakupfeka kwake, anga ine simplicity, anga asingapfeki zvine pride mukati. Aipfeka nguo yemvere dzengamera neleather belt, iri simple attire, haana zvakawanda zvaaipfeka. Meaning to say muprofita anofanira kuita a living example yezvinodiwa naMwari pakupfeka kwake. Pakudya kwake zvekare, Elijah aidya mhashu nehuchi hwemunhu. But ipapo vazhinji vanenge vanokwatira sikei. Mhashu dzaitaurwa hadzisi hwiza, because hwiza dzakatorambidzwa kudaika. Dzinonzi mhashu. Pane a certain plant inowanika kunana Asia inoita maseeds anonzi locust, ndo anonzi mhashu. Maseeds iwayo vanotaura vanoti ane kaflavor kechocolate, ndo dzainzi hwiza. Saka painzi aidya huchi nemhashu, aidya huchi, handiti unogadzirwa nesupu inobva mumaruva, handiti unogadzira huchi then obva adya maseeds. That's a vegetarian type of the diet. Uyadyiwa nani? naElijah. Saka akaita a living example yekuti Mwari vanotokurudzira kudya a vegetarian diet. It's a living example. Handiti zvikanzi zvekare muprofita anoencourage kuva faithful over agaida vanhu vaMwari to righteousness. Ipapo regai ndipatsanangure, tiri vamwe vakamboendawo kumaprofita enhema, taimbopfekawo magemenzi, tichisimudzawo mbiya, tichibatawo magate, tichitoshandirawo vamwe. Handiti tingatarisa kwandaipindira chechi ikoko, fambi yatobva kubhawa yogara pasi yobva yati ndiri kukumbirawo munamato nekuti basa rangu randoshanda ndibooste, kuti ndoda kuti chifambi chandiri kuita chibooste. Vanga madzimai vati madzibaba varipo, wototi chigara apa tikushandire mwana, wotoshandira wopuwa munamato wokuti unoita chifambi. Muri kupaona? Saka munhu wakadaro ngambori kuti muprofita waMwari. Muprofita waMwari anokuguida to righteousness and faithfulness. Zvino kana munhu akuya kutira kuti inini basa rangu rekuti niite chifambi, ndiite boost, munhu muprofita obva kuti rega ndikushandire zvauri kudezvo. Ndiri kureva kuti iye muprofita, asi muprofita wani? waMwari. waMwari anofanira kutokutsiura kuti zvauri kuita it's wrong, tsvaka zvimwe zvekuita. Kana muri muimba yaMwari, awana hama iri kuita business, anokuencouragewo kuti pabusiness rauri kuita hama pota uchibvisa chegumi. Ndo basa remuprofita. Zvikanzi zvekare, point yekupedzisira, muprofita waMwari anotestifya chokwadi. Kumashure kwese kwaiva nemaprofita angari vaitaura chinhu chimwe chete. Then inini ndichiuya ndiri muprofita, I should testify zvavakataura chokwadi chese chiri muBible, no testify. Anything chandinotaura chese inofanira kuti link neBible. That's a prophet. Asi zvekare muBhayibheri imomo tinoona tine mawarning atinopiwawo sevana vaMwari. Because nyika yaipa, tikaenda kuna Matthew 24 inotiudza pachena kuti mumazuva ekupedzisira ngwarirai chose kuita sei? Kurasiswa nemunhu. Kune vachauya vachiti vana Kristu, asi purpose yavo kudai yekurasisa vamwe. Saka tinofanira kungwarira. A prophet amuka, yes, amuka kuti a prophet, ngatimupe nguva. Mabasa ake anoita anofanira kunge achipindirana neshoko raMwari, kwete kuti munhu wamuya azoziva kuti chidhakwa kana kuti imhombwe kana kuti imbavha wotoonekwa achiti muprofita. Hakuna zvakadaro. Ndivhurirewo kuna Jeremiah 23 verse 16 na 17.
timbonzwawo kuti maprofita iwaya aya enhema anombonyatsoshanda sei mukuita basa ravo. 23 verse 16 na 17. 16. Yeah. Zvanzi naJehovha wehondo, regai kuteerera mashoko avaprofita vanokuprofitirai, vanokudzidzisai zvisina maturo, vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo, zvisati zviri izvi zvinobuda mumwoyo waJehovha. 17. Vanoramba vachiti kuna vanondizvidza, Jehovha wakati, muchava norugare, uye kuno mumwe nomumwe unofamba mukukutu gwomwoyo yake vanoti, hakune chakaipa chingakuwira. Right. Mukatarisa mavhesisi 2 averengwa, those people vaprofita venhema vatati tinofanira kunge tine warning against. Vanoprofita zviri mumwoyo mavo, kwete zviri mumwoyo maMwari, zviri mumwoyo mavo. Mumwoyo mavo munombori nei? Tikatarisa kuti mumwoyo mavo chiri pavari kutsvaka pfuma nembiri. Saka mumwoyo mavo kana muchitsvaka pfuma nembiri, vanoprofita zvepfuma nembiri only, vanenge vatopedza. Ende isusu vanhu, nenyaya yekuti hatifariri zvakanaka, kazhinji kacho muprofita anoprofita zverugare, ndo watinoda. Panapa vatonzi vanotaura kuti Mwari vati mukuipa kwako uchave nerugare. Of which Mwari havatauri izvozvo mushoko ravo. Mwari vanopromisa kuti ari wicked haachavi nerugare. Saka those people we should be careful navo vanoprofita vachitaura zverugare. Muchindibatira vhesi 22 yacho na 21 na 22. Vakasvika pane munhu, handiti munhu wekuti ndimi vagwenyu kwenyu, handiti ndopasi muenzaniso, ndimuri kuita zvakaipa, handiti but zvamuri kuita zvakaipa izvi muri kutonohodha masaga enyembanje kuMozambique, mouya nawo. Iye anosvika achitaura kuti aiwaka inimi hamusi kubira munhu, Mwari vakati munofanira kushanda, saka shandai muite mari. Izvi achizvitaura obva ati zvese izvi Mwari achakukomborerai, ndaona matenga mota, handiti. Saka inimi muchiudzwa izvozvo muchanzwa sei? Musununguka handiti muzvivi zvenyu. At the end chaari kutsvaga ndechekuti inimi wacho kana mazonzi chimirai kunamatira zvinhu zvihambe zvakanaka, muchabudisa kapfuma kadiki diki. Appreciation. Hawa apostle batai makadai muende muchidya basa ravo, vanenge vakanganwa. Vhesi ya 21 inobva yati kudina 22. Vhesi 21. Ini handina kutuma vaprofita ava kunyange zvakadaro vakamhanya, ini handina kutaura navo kunyange zvakadaro vakaprofita. 22. Asi dai vanga vamira parangano yangu, vangadai vakadzivisa vanhu vangu mashoko angu, vakavadzora panzira yavo yakaipa nepazvakaipa zvamabasa avo. Vazvoona vanhu ava vangadai vachitsura munhu anonzi eprofeti, ukatosvika pane ari kuita zviri wrong, basa remuprofita kutotsiura ipapo. Ikanzi neshoko raMwari zviri nani kuti mashoko anorwadza agokutema asi achikubatsira achikutsura kana kubhabhadzirwa mushi. Yes, shoko raMwari rinotaura kuti iro kana uchienda kuna Kristu unonowira pamusoro pedombo anova Kristu. Saka inini ndikajabva kubva pamusoro apo ndichienda pasi, unonorowira padombo, handiti unopwanyikapo ndendosimuka, handiti zvandakaita zvose kumashure uku I should pay for it, handiti. Then Mwari wozotanga healing process mbichana. Pese pandakasvuta mbanje, handiti ndikasungwa ndakakwara, handiti but kana Kristu apinda mandiri ndatsurwa zvakaipa zvese zvakureva kuti ndakutaka kuhila mbichana. Saka basa remuprofita manje kukurudzira that healing achitsura zvivi, because hapana panotsurwa chivi munhu akasara ari comfortable. Kutouya ndototi pabonde kuipa kwekubaba akutombopiri zvakanaka, musaba. Munhu anoba anotobatikana mwoyo wake unotorwadza kuti ndatonzi ndiri kudi ndiri kuba, but mukurwadziwa imomo ndomukuwana healing wotosiya zvakaipa. Saka anything chakaipa muprofita anofanira kuchitaura sezvachiri. Mukaona asingatsiure muziva kuti zvadii zvatoipa. Zvekare tikanzi tikatarisa maprofeti edu mazhinji vanotokuudza muchitopedza kutoti waudzwa chiprofita, aiwa mai kana musingatendereri nazvo endai munobvunza vanhu, endai kwamadzimai nyingi. Kana musingaiti zvana madzimai endai mubvunza sekuru nyingi kana svikiro nyingi. Anokuudzai panapa ndochokwadi, nditi anokurudzirai kuenda pasvikiro, nditi achikurudzirai zvakaipa zvakarambwa even kutanga chaiko munguva yaMozisi yainzi pakati pevaIsraeri pafano kuwanika n'anga masvikiro kana chii, iye anokurudzirai izvozvo. Saka watoona eprofeti anokukurudzira zvinhu zvakadaro, unoziva kuti
muprofita wenhema asi muprofita waMwari. Saka ngative guided. Maprofits yes aripo, Mwari anotuma maprofits, but Satani anotuma vake. Ngatichingwarirai isusu kuti maprofits aya ari kuuya kwatiri akamira sei, ndo winning yatinayo. Asi muzuva ranhasi tine muprofita watiri kutevera anonzi Ellen White. Ellen White uyu pane zvatataura zvese apa, pane any tendency here yatinowanawo yekukurudzira masvikiro tinoiwana here muna Ellen White? Panyaya yekutsiurana apa, Ellen White anotsiurawo here? Pakuisa message kuvanhu anoisawo message here? Panyaya yekuti ai living example, mararamiro ake ari kuzviitawo here? Pakudhilivhara message iri kubva kumusoro kudenga ari kuidhilivhara? Pakuexposa chivi chiri kuitika muchechi ari kuzviitawo here? Right. Zvakamira sekudaro. Tinoona kuti inini ndakaverenga kubva ndaverenga mabhuku aEllen White ndane 5 years. Pane zviri panapa sandamboona tendency yokukurudzira vana vaMwari kuita zvinhu. Pane vanobhilivha kuti Ellen White akatumwa naMwari ndiri one of them. Pane anobhilivhawo here kuti Ellen White akatumwa naMwari. Amen. Kana tese tichibhilivha sekudaro, ndofunga mamiriro achaita mharidzo yedu ichange ichimira zvakadii, zvakanaka zviri nani. Alright. Ngatichiendai manje pakuti how do we kill maprophets? Tinomauraya sei maprophets aya? Because musoro wedu nyaya yekuti mhondi dzemaporofita, vanhu vanouraya maprofita. Ndibatirewo 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Tinzwe kuti zvakamira sei. 20 verse 20. Vakamuka mangwanani ndokubudira kurenjere Tekoa. Zvino vakati vachibuda, Jehoshafati akamira akati, chindinzwai imi vaJudha nemugere muJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wedu mugosimbiswa, tendai vaprofita vake mugokunda. 21. Alright. Mondibata Jeremiah 38 verse 2 to 4. Right. Panapa pari kunzi rejoice vana vaMwari handiti. Kana mine a certain prophet abva kuna Mwari, you should be happy. Why? Mouthpiece yaMwari yapakati penyu. Mwari vachitaura shoko ravo kubva kudenga riri kusvika direct kwamuri. Handiti a prophet ari kutongoya direct nani kwamuri. Verse ya 2 to 4 inobva yatikudiya Jeremiah. Zvanzi 38. Zvanzi naJehovha, ani anomurambira muguta rino uchaurawa nomunondo nenzara uye nehosha yakaipa, asi unobuda akaenda kuvakadhiya uchararama upenyu hwake, uchavakwa ari chinhu chakapambwa, uchararama. Zvanzi naJehovha. Imbomira makadaro. Panapa muri kuona here kuti muprofita Jeremiah ari kuya nemessage. Message iri kubva kunani? Kuna Mwari. Yaari kudza vana vani veIsraeri. Yaari kuti budai muguta mamuri. Handiti budai muguta mamuri. Because mukaramba muri munomu muzodi muri kuurawa. That's a simple instruction. Muzuva ranhasi muprofita ndouya. Baba, kwamuri kutandira kuzina rawo kwakanaka yes, but mirai nyaya dzeuwa. Handiti naye kwamuri kushandirawo kubhawa. Mwari havatenderi kutotengesa doro rake. Siyai. Muprofita atouya tokubva siyai zvakaipa izvi. Handiti but isusu how do we kill those prophets vanenge vambotitsiura? Enderai mberi iwo. Alright. Verse 3. Zvanzi naJehovha, zvirokwazvo guta rino richaiswa mumaoko ehondo yamambo weBhabhironi, iye ucharikunda. Ipapo machinda akati kuna mambo, tinokumbira kuti munhu aurawe, nokuti unoshayisa simba maoko avarwi vakasara muguta rino namaoko avanhu vose, nokutaura kwake mashoko akadai kwavari, nokuti munhu uyu haatsvaki mufaro wavanhu ava, asi vave nenjodzi. Mazviona ka? A prophet auya akupai warning. Budai muguta muno. Achasara muguta muno achasara chipambwa. Handiti but vanhu vanobva vati no mambo uyu muprofita utorai mutake nemambo. Why? Haasi kutaura zvotifadza isusu, toda zvotifadza. Handiti kuti tigare munomu, tine madzichinda atinawo munomu, masoja anotichengeta. Handiti saka imimi kana akuti isusu ngatibvei muguta rino ari kuzama kuti vakudii, batai murai. Muzuva ranhasi anotouya eprofeti, baba siyai doro, siyai fodya. Mukaramba muchizvisvuta, saka kana zvinoenda kudenga, muchafa nekurwara, muchakwara liver, muchakwara mapapu. Ataura muprofita straight. But the same people makambona kuti akadhakwa ukamuti siya doro akasakutuka nokurova. Inyaya yekuti mutemo wekuti svine hawo mbitana aitogona kutokuuraya. Why? Wamutsiura chakaipa. Saka isusu vanhu toda kurambira tiri muzvivi
muprofita akataura kwatiri, we oppose directly, kutaura kuti no, zvawataura hatisi kuzvida. Vamwe vacho anototsiurwa, ndomudzi achinzi akatovhura lawsuit kuvhura muprofita, atsiurwa kuti zvamuri kuita baba uori uyu, mari dzamukutora idzi makofazi egovernment, makofazi amuri kubaya siyanai nazvo. Yeprofeti ataura point blank, wotoona munhu akutopinda lawsuit. I still remember pane rimwe shoko rinombotaurwa rekuti vana vaMwari kana vakaregedza kutaura, kuparidza, Mwari achamutsa matombo, achaparidza. Tine a certain person wandotoziva wenini, ndotomuitawo hwando yevanhu vasina kumira zvakanaka musociety. Akangobuda ari painterview achitaura kuti zvinoita vatani mama V zvekuti munhu wechirume anopfeka hembe it's unbecoming, hazvisi zvakanaka pamberi pavana. Vana vedu tikazomona apfeka dress zvinozofamba sei? But munozva kuti kudini, that same person kana achitaura ka unobva ndarangarira kuna Leviticus, kunorambidzwa munhu wechirume kupfeka hembe yechikadzi, kunorambidzwa munhu wechikadzi kupfeka hembe yechirume. Munhu aende kuchechi asi musavata, asi Mwari amutsa dombo kuti utaure chokwadi. But chakazoitika hechi, mama V vakato apply lawsuit 100,000. A prophet auya akutsiura zvakaipa zvauri kuita. Yes, uri kuita mari nazvo, but believe the way yekuda kuuraya muprofita wakutomuvhurira lawsuit. Uri kuona how to kill prophets, direct opposition. Izvezvi muimba yaMwari muno musavadha macho, vamwe vanotaura vachiparidza siyana nespirit of prophecy. Hainei nesu, toda Bible only yatiri kuda, vazhinji vanodaro. But tikatarisa kuti zvirimo muspirit of prophecy zvavari kurambira bhuku iroro kutsiurwa. Saka ukaramba directly zvakanyorwa nemuprofita kana zvataurwa nemuprofita, uri kuuraya muprofita, ropa rake riri mumaoko ako. Wafanana nevaIsraeri vakada kutema Jeremia manguva mamwe chete, nekuti uri kuramba uchiramba uri muzvivi zvako. Alright, mhando yechipiri yemhondi dzemaporofita. Apo ndo patinopinda vazhinji papapo. Vazhinji vedu hatirambe nesu. Ellen White zvakanyora zvipo, Ellen White zvakanyora zvinorarama, Ezekiel zvakanyora zvinorarama zviri kutoitika, Isaiah zvakanyora zvitoriko, Mozisi zvakanyora zvipo. Tose tinobvumirana nazvo, but problem yatinayo ndeiyi, hatitendeuki pachitatsiwa. Tinobvumirana yes, kuzveshuwa zvakanyora ndizvozvo, doro harinwiwe. Mumazuva ekupedzisira muimba yaMwari muchaita kupesana, vanozvibvuma, vanototi inini nanhingi hatiwirirane muchechi, vanototestify. But kuti titendeukai hezvi vanoramba. Mashoko anotaurwa yes, totenderana tose, but havazvibvumi. Tarisai munhu zvakaitwa naPeter. Peter akanyatsotaura pachena akati kuna Jesu, Mwari kana kuri kufa ndichafa neni. Handiti vari musembotika vakufambidzana, hakuna chakubatai, kana muchifa neni ndiri kufa. Handiti Mwari akatobva vakati iwe katatu chaiko chaiko chandiramba katatu zvasati majongo sati rachema katatu chandiramba katatu. Zvisinei Jesu abatwa vaenda nditi vapa kutongwa kumashure kwaiwirirana nechinei naMwari kuti zvamukutaura zvese tiri kuwirirana, but action yakazotaura more volume than mawords. Peter akazoramba, akaramba Kristu. Saka vamwe vedu zvatinoita izvi tiri muchechi munomu tinowirirana zvakanaka nani, zvakati nezvakati hazviitwe, hazvidiwi pamberi paMwari. At the end tichibuda kunzoko zvatinoita, we are killing the prophets. Ngeimwe type yevanhu vakuuraya maprofits, kutouraya muprofiti. Nekutanga vanototi direct opposition, inini handisi kuzvida zvakuti hazviiti. Vechi2 vanotendana pamwe chete, akumba oita zvake, killer of a prophet. Batirewo Jeremiah 33 verse 30 to 32. Jeremiah 23 or 33 verse 30 to 32. 33 na Ezekiel. Turakuona panapa kuti Bhaibheri riri kutsigira nepfungwa yekuti kune vamwe vanotenderana nazvo vachizozviramba nemaitiro avo. Vesi ya 30 to 32. Asi kana uriwe mwanakomana womunhu, vana vavanhu vako vanokureva vari pamisungo avo nemikova yedzimba dzavo, vanotaura namumwe nomumwe achipirwa hama yake, ndouya hako uzwe shoko rinobva kuna Jehovha.
vanouya kwauri sezvinoita vanhu, vanogara pamberi pako sezvinoita vanhu vangu, vanonzwa mashoko ako asi havaiti, nokuti vanotaura zvorudo nemiromo yavo asi mwoyo yavo inotera pfuma yavo. 32. Zvinotarira iwe wakaita kwavari nerudo rweimbwa nounenzvi unofadza, unogona kuridza mbira kwazvo nokuti unonzwa mashoko ako asi havaiti. Zvino kana izvi zviitwa, tarira zvinouya nenguva iyo vachaziva kuti muprofita wakanga ari pakati pavo. Amen. Tingada kubvunza panapa, vese vari muno hapana asina kubvira akamboparidza. Tese tinotenderana kuti pane zvamakaparidza zvese maitarisirawo echange kuimba yaMwari zvikatadza kubuda. Kutoudzana vana ndimi vamwe vatoka imi matoudzwa apa nemuprofita kuti ngatinyararire. Musvika mugara pasi mawirirana apa zveshuwa, magara pasi moita the other way around. Matouraya muprofita mumaoko nyatoveni maone ropa rake. Zviripo izvi zvatinazvo mumwoyo medu zvatoziva kuti zvakati nezvakati ndakatotsiurwa. Enda nemuprofita muchechi ndiwozo muprofita mnandu washoko raMwari muprofita kuti pandiri panapa kana zvichobva kuna Mwari ndori muprofita namuprofesa ine. Matosangana kuchechi, masangana kubasa, masangana kuchikoro, wabva wanzi zvakati Mwari hazvitenderi, iwo varamba uchiita. Yaikila kuprofita. Then type yechitatu yaikila vanhu vasi hatingati chii, makambona phone isina network yekutoti even iri on network haibati asi iri on bhatiri rakazara line ririmo. Type yevanhu yekutoti chiprofita chacho havatochinzwe, kana akachinzwa hatochitrust futi. Kana mukatovaudza kuti zvinezvi tiri panguva yatarisana nenguva yekutambudzika, taapadhuze nekuti mutsa uvharwe, vanotokudza kutoti aiwa hakuna zvakadaro, mutsa uchiripo. Taramba tiri chiprofita chekumberi, ivo type yevanhu vandaro. Saka chimbondiudzai neeffort yaanenge aisa munhu, effort yaiswa naMwari kuisira muprofita. Then mutaura zvekuti chiprofita chiri kumberi. Ezekiel 12:22 na 27. Vatoripo vanhu vototi tichitaura chiprofita vanoudza kuti havasani zvasvika izvozvo kumberi munembotya aiwa tichitone makore akawanda zvaiva kutomboti vauda kutochii vanorapa. Ezekiel 12:22. Verse 22. Mwanakomana womunhu, shume ndeiko yomunayo munyika yaIsraeri inoti mazuva anoramba achiwedzera asi zvakaoneswa zvose hazviitiki. Verse 27. Verse 27. Mwanakomana womunhu, tarira vemba Israeri vanoti zvaakaoneswa ndezvamazuva ari kure anozouya, unoprofita zvenguva dziri kure. Right. Ndikuzvibata kapa. Kune vanhu vanototi zvauri kutaura izvi handezvemazuva anotevera. It's partial rejection handiti. Ndezvemazuva anotevera. Hazvi zvaizvizvi. Munotoudza kuti 1260 years dzakapfuura. Anoti no, hazvi zvekumashure ndezvekudei. Munhu aramba directly nemunhu wokuti mabvumirana oramba nemaactions nemunhu atoti aiwa zviriko but zviri kumberi isemu category. Vese varamba. Kungoramba testimony yataura nemuprofita, you are killing a prophet. Unongoshora muprofita. So ngatingwarire vana vaMwari. Tisava one of those people vanonzi murderers of what? Of prophets. Kana isusu tichitenderana pamwe chete panapa kuti Ellen White was one of the prophets vakatumwa naMwari. Ngatimbonzwai zvaanonyorawo pamusoro pevanhu vanoraya maprophets. Nyorai pasi this testimony. Testimonies for the Church, volume 6, page 392, paragraph 3. Testimonies for the Church, paragraph 3, page 392. Because the question is asked, what is the cause of death in the church? The answer is, we allow our mind to be drawn away from weight. If the word of God were eaten as food for soul, if it were treated with respect and deference, there would be no necessity for many repeated testimonies that are born. Simple declaration of the scripture would be received and acted upon. Right? Nyaya iri panapa yakamira so. Zviri kunzi izvo. Matestimonies akanyorwa ese.
nemaprofita vakadibva kumashure kusvika pana Ellen White akanyorwa. Why? Because hativerengi shoko raMwari. Dai taiverenga shoko raMwari every time, simple instruction iri muBible yaitogona tinzwisise. For example, ndingakupa example yezvinhu zvandakabodzidzisa panapa. Hamuchaverengi vhesi racho ndega ndiriverenge kuno 1 Makorinde 3 vhesi ya11 inotaura kuti izvo. Asi mukadzi mumwe nomumwe unonyengetera kana kuprofita musoro wake usina kufukidza unoninipisa musoro wake, nekuti ndizvo zvimwe chete nokunyewa. Ivhesi rakakwana, handiti? Ivhesi rakadii? Rakakwana. Just because pamwe pacho tinotsvaga maloopholes, tinoverenga itsvaga defense, handiti? Muprofita anobva ane testimony inotsigira the verse, anobva ati kudii kutsigira Ellen White. Tikaenda kuna Testimonies of the Church volume 1 page 188 paragraph 3 inobva yati the small bonnet. Bonnet muriziva handiti? Inopfekwa musoro reari. Exposing the face and head show lack of modesty. Bonnet rawapfeka ikasiya halo rakatangira unhu wakasiya bvudzi richioneka mufesi yakaexposwa, hapana modesty. Zvanyora zviri kutsiura exercise yakaipa muchechi, handiti? Zvanyora zviri kutestifya chokwadi chiri muBible. Zvanyora zvanyorerwa kuti chechi pamwe pacho haisida kunzwisisa. Testimony ngaichiuya itsigire zvakanyorwa vhesi izvi. Because munhu akanzi head covering, mwana kupfekera kamukofia kari pamusoro apa anoti head covering zvakatokwana zvakadaro. Kabhareta kangonzi ta apa head covering yakadi yakakwana. Then nenyaya yekuti hatisi kuda kunzwisisa shoko iri, muprofita anouya onyora oti anenge atosiya eni bvudzi kunze hapasisina modesty. Ndo basa remuprofita manje. Saka if we deny spirit of prophecy, wobva waita deny the Bible, you are as good as someone asina kutendeuka. Alright, toenda zvekare kune vamwe vanoramba kuti Ellen White zvaakanyora should be used in church. Rege timboona kuti anotaura kuti kudii pamusoro pechiprofita chake chaakanyora Ellen White. Tikaenda pane bhuku rakanzi Manuscripts and Memories of Many Police 291 no page paragraph 5 inoti I've observed that whoever partially rejects testimonies discards what he heeds most, and that every person who only rejects them eventually doubts the scriptures also and loses spiritual life and his hold on God. Anoramba spirit of prophecy kana kuti mabhuku aEllen White anotodhautawo shoko raMwari. It's not possible kuti uzviti unotevera shoko raMwari uchidhauta mabhuku aEllen White. Saka everything it was written there, it means unofanira kutedzera. Ukatadza kuzvitedzera, even script wakwanisa kutedzera. Nekuti zvaakanyora, everyone tatenderana pano, zvaakanyora zvese zvinotsigana neshoko raMwari. Saka kutozviramba, it means maoko edu anenge aine ropa rake. Zvinonzwisisa here chechi? Mutarisira amen ka. Alright. Chandoziva ndechekuti harivhikwi mweya mutsvena chashanda naro soko iroro. Richaramba richikusunyai every day mundangariro dzenyu mukuita kwenyu kwese kusvika madii mazobvuma kuti ndakutendeuka kana kuti moenda zone of no return kuti achatotendeuki zvakutose. Nguva irikukwana manje nekuti kana kuti yatokwana right now nekuti vatenda izvi musaonyiwa vhava ikoko, vatenda izvi musaonyiwa vhava ikoko. Pane vamwe vanototi no ini zvamataura zvese handikwanisi kuzviteera kusaidi koko mwana toti anoziva zvaanoziva ngaramba akadaro. Right, ngatifambire mberi neleseni redu. 2 Timothy chapter 4 verse 3 inobva yati iyo nokuti nguva itasvika yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama, asi vachida kufadzwa nzeve dzavo vachizviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo. So a lot of people vanotsvaka vadzidzisi vanodzidzisa zvinofadza nzeve dzavo. Zviya zvine testimony zviya havachadi. Handiti? Why? Because mwoyo mavo muzere nekuchiva. Asi isu sevana vaMwari ngatichimirai pachokwadi, nekuti chokwadi kunyange chikarwadza chinofanira kuti kutitendeutsa.
ndokutaura kwangu kwezuva ranhasi, asi sandagara pasi ndiri kudawo zvikwata zvinokwana 2 zvichasimuka neudhamburongwe muchitinamatira kuti Mwari, inini ndaziva kuti kuramba chokwadi chiri direct kuuraya muprofita, kuchibvuma nemuromo wangu then mvura dzinoregedza kuzviita kuuraya muprofita, nekuti ndinoti chiprofita ichiri kumberi. Pazvikwata zvitatu izvi ndi Mwari handisi kuda kupinda pazvikwata zvitatu izvi, ndibatsireiwo ndisava muurayiwo waprofita. Chikwata chechipiri ndechekuti vanozvipira kuti pashoko rataurwa rese I want to be a prophet, whether ndichaurayiwa kana kuti handiurayiwi, ndimire pachokwadi, Mwari achindibatsira ndigowawo munhu anoprofesaya chokwadi chisina kunzvenga kana kudii. Ndozvikwata zvitatu musimuke, Mwari achitibatsira eudhamurongwe muchinamatira. Vanhu tino isusu hatidi kupinda pazvikwata zvinouraya maprofita, indoda kuva muprofita wanomira pamberi paMwari eudha tinamatireo. Tinamatirei kuna Ishe ndikuponeswe kutenda Ishe panguva kutenda ine mutungamiro, kutenda ndikupuwa chingwa cheupenyu panguva tafura ino kutinezuva ranhasi chete kukurira masana mungasimuka richibvuma Ishe nekukumbira kuti tisava vaurayi vemaprofita. Vamwe matiudza neshoko renyu tigozviteerera kukosha kwazvo. Dzimweni dzenguva tichiremerwa asi tibatsirei tiite sekuda kwenyu. Tarega wakaipa achitonga pamusoro penyama yedu, wakaipa achitonga pamusoro pepfungwa dzedu. Kusimuka kwatataita Ishe kusvikira kwamuri kuti kana toremerwa tatarisa muchinjikwa wenyu wotootisungira. Tibatsirei Ishe tirarame nenzira yakanaka. Tibatsirei Ishe tisawana shamhu pakupedzisira tiwanawo zviremba neupenyu hwakasvikapera. Tikamirai pane zvese tikuramba takasungira mamuri ndokunamata kwedu nokutenda zita renyu kwasvikapera.